Controversial ZANU-PF activist and self-proclaimed prophet Passion Java's religious event dubbed the Night of Wonders, staged at the National Sports Stadium in Harare on Thursday night, was attended by a small crowd that failed to fill the stadium. Aiwa, muri Zimbabwe takamuona Passion Java achimuti naimi amukwanise here kana kutombo mufotoshopera aiwa mafotos ake emunational sports stadium itonge makazara. Aiwa muri Zimbabwe papo kamushatira sara pena munauzi zvisere noti bo subscribe like wotina on the bell icon. Tipina munonzi ahead of the event, Java, who has previously been filmed uttering unintelligible words bordering on profanity, which he refers to tongues, vowed he would never preach again if he failed to fill the 60,000-seater National Sports Stadium. According to reports, Java collaborated with ZANU-PF Transport, the ruling party's supporters, to the event. However, despite the extensive mobilization efforts, thousands of people chose to stay away. Posting on Twitter or X handle, journalist Opo Chungono said the Night of Wonders was not a genuine religious event, but was meant to be a show of force for long-term political plans, wrote Chungono. Saka ndo mashoko ari kubuda pana zvinzi aiwa ZANU-PF yakatobetsera prophet Passion Java kuti akwanise kuunganidza vanhu, asi kunyange zvakadaro vanhu vakadecida kuda kugara mudzimba dzavo. And then Passion Java anga akapika kati aiwa kana ndikasangozadza 80,000 ndikasangoizadza National Sports Stadium iyi aiwa ndinomira kutaura nematangs angu aanoita. Saka chimbotiudzai munoti kudii. Tatoona Upo Chungono atokomenda akati aiwa izvi zvazvisiri zveservice zvechechi service zvanga zviri zvepolitics chaiko. Aiwa muri Zimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu panhau aiwa yaPassion Java. Pinai mucomment section medu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.